Manguma Express Padumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Durumas Media Yakanyanya Durumas Media Yakanyanya Buffet Iwe Buffet Iwe Durumas Media Yakanyanya Durumas Media Yakanyanya Buffet Iwe Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nasi irari mwezuva tiri munzvimboka yeChirumhanzu kana tiri munzvimbo yeChirumhanzu chinokasika kuuya mupfungwa dzangu mundangariro dzangu ndedzebhuku rakanyorwa nemushakabvuka Father Ignatius Zvarevashe vakafa musi wa19 December 2019 vakanyora nhoroondo yedziva rinoera rinonzi Gona Wapotera. Kwero zita rekuti Chirumhanzu rakambobva kupi? Ndo zvatoda kuedza kutsvaga munhoroondo yedu yanhasi tinzwe kuti Chirumhanzu vanhu vamwe vanokuti kuChirumhanzu vamwe vati chiri muhanzu vamwe vati chiri muhanzu naizvozvo toda kuziva kuti zita chairo chairo nderekuti chii nekuti tasvika ka munzvimbo yacho nzvimbo ine dziva racho riya randataura rinonzi Gona Wapotera. Mwari atitendera nguva yatitendera toda kutombonosvika padziva ipapo tinoziva tinotera nevanoita chivanhu chacho chenzvimbo iyoyo tonosvika padziva iroro tonyatsowana ruzivo rukuru pamusoro pedziva Gona Wapotera. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Asika kwenya ari pasaidi pako mubvunza kuti wakasubscribe here kuDrumas Media nekuti ukasubscribe tinokutorai tokuisai pa-another level. Ringa magosipi Angawe maguwa Zvipo zvakawanda Vanati kamutanda Nemabhosetore Vanofamba nomweya Mune mazhavi Vanofamba nomweya Mune mazhavi Kuri sekuru tanga tichida kuti mungotitaurawo kazvenzvimbo yeChirumhanzu inzvimbo yakaita sei uyezve iro zita rekuti Chirumhanzu iri rakambobva kupi kana muine ruzivo nazvo. Ini ndinoitwa Gilbert Namo Masvimba. Ndinogara ndiri mutauriri wemhuri yokwaMusondo pate tichitaura nezveushe hwedu. Nyika ino yeChirumhanzu inyika yandinoda zvokunyanyisa kudarika nyika dziri pasi rose rino ndokuti inyika yakandinakira inyika ino unyoro inyika isingapi zhara kana uchiziva zvaunoita. Mvura ikaita shoma tinokohwa, mvura ikati wandisei tinogona kukohwazve. Saka ndiri chida nyika ino. Regai ndikupei kwakabva zita rokuti Chirimuhanzu. Chirimuhanzu izita rakapuwa nomurozvi musure mokunge mhepo tateguru wedu anova akabva kwaMutare anunura mwana womurozvi wakanga atarisana neshumba musure mekunge atizwa nomukomana wanga atiza naye kubva pandarukure painge pagere mambo wavarozvi. Ndokutizwa ndokusiwa vasanganisa neshumba mukomana ndokutiza ndokusiya musikana atarira neshumba. Mhepo wakahwa mhere yomusikana ndokutenderera nokoko waive achigara ari mumuti. Mhepo waive nemba yake yaigara mumuti yanga akavaka mumuti. Saka waka ari mumba make imomo ndopaakaona musikana uyu paaichema
ndopakatenderera nokoko ndokusvika achitakana neshumba ndokuuraya shumba ndokuzotora mwana uyu ndokuenda naye kuna baba vake. Aenda naye kuna baba vake ndokunosvika ndokumuturira mwana uyu ndopavakataurirana ndopakatanga ushamwari hwavo Mhepo nomurozi. Mhepo akazodzokera kwaakavanda ari kunova kuChamakanda. Mhepo adzokera ikoko savanhu vanga vataurirana nomurozi ndofunga vane vakavataurirana kuti chasvikawo pakati. Mhepo akazodzokera ave namachinda ake vati wandei. Mhepo wakanga akapfeka hanzu yake yanga akasona namatehwe embada neheti yacho yaaikanda kumasure yairembera kumasure uku. Waiti kana kwapisa zvake kana asingadi kuti mumuone kumeso kwake waingotora ziheti iroro urikanda kumeso wazvivhara kumeso nomuviri wake wose. Saka ndozvaakasvika ndokuita ava pamurozi. Ndopakasvika mambo avarozi otaura kuti chiko chiri muhanzu iyi ndomba zvanzi munhu svingazi angafukura here ndimuone kumeso kwake. Mhepo ndopakafukura tuhwariya. Mambo wavarozi achiona Mhepo ndokuona ndiye uya munhu wakauya nomwana wangu okununura mwana wangu. Ndopakabvira zita rokuti chiri muhanzu. Inhoroondo yakasimba. Tingade kuziva kuti chiri muhanzu saka ndimi imimi muri tingati kuvanhu ivava vemachirumanzo. Inini nditori mwana wemhuri yokwaChirumanzo. Kutaura ndiri pano ndiri wemhuri yokwaMusondo. Pari zvino zvatiri kushanda nazvo muushe hwedu kwedu kuno kwandiri ini mhuri yokwaMusondo tinei tiri chinzi tiri vana vasimba. Tinei tina Bangure ariye mwana wasimba wokutanga kuchiuya Musondo kwouya Mawotsa kwouya Chatikobo kwouya Chaka kwozouya Masendeke ariye wetanhatu riri Rogotwe. Saka nzvimbo inonzi kwaChaka itori zita remunhu. Itori zita romunhu. Kana pamunhu wakunzi paMazvimba itori zita romunhu. Kana pamuri kwauti pano kwaNyamandi itori zita romunhu. Saka tiri pamashops pajaya izita remunhu zvakare. Izita romunhu futi zvakare. Right. Isi ndo imba yedu yokwaSimba ine dzimba 3. Kune imba yekwaNherera inova ndiyo huru yatoti yekwababa mukuru. Kuna Rutunga, tina Zinyoro, tina Chigegwe, tina Chimunye, tina Chiweshe. Vari 5 wo ndo dzimba dzavo idzodzo. Dzimba dzinochinjana ushe ndiNherera naSimba idzimba 2. Kana wauya kwaSimba tochitarira kuti unoenda muimba yekwani vasati vambokugara. Saizvozvi wakauya muimba yedu ino. Ndiri nendanopa nhoroondo kusvika yasvika izvozvo. Muchiera chii? Isu tinoera shumba yokwamhazi. Shumba Mhazi. Muno maChirumanzo tine nzvimbo dzinoera dzinotova dzakanyogwa muno mumabhuku navanyori vamabhuku. Tine pamunwa panonzi Gwindingwe, pamunwa kana vaimbi vachiti Gwindingwe rine shumba inoruma riri muno maChirumanzo. Kana tiri pagomo ramuri kutarira riri pamhiri paseri pacho ipapa pane chimwe chikomo chiri nechekumberi chinenge chikomo chidukuduku. Kana uchichiona uri kure ndo muGwindingwe macho imomo munonzi muGwindingwe ramunhu warinoimbwa pose apa ndo pane Gwindingwe. Tine nzvimbo inonzi Kona Wapotera. Ndofunga vazhinji vanowa nezvokuti Kona Wapotera kana mumabhuku zvirimo kuno wakatonyora nezveKona Wapotera. Idziva panonzi Kona Wapotera. Harisi gomo, haisi nzvimbo idziva ndo rinonzi Kona Wapotera. Kuti rinzi Kona Wapotera ndo maikandwa vane mhosva dzavo dzose vane vatongwa vaya ndokwavaya. Kana vaibiswa maziso vaingobiswa maziso wasvika usundidzikwa imomo. Kana wane mhosva yake waingosvika uchiinda hako nomupata wako kusvika wakanopinda imomo ndo ranga riri jerero kuno. Tine nzvimbo inonzi Chimwavaenzi. Ndofunga kuda hainyanyi kuzikamwa asi panoyera zvokunyanyisa zvekunge pangatodarika dzimwe nzvimbo. Ndo pamwoyo yenzizi dzomuno maChirumanzo. Ndo chitubu chikuru chomuno maChirumanzo. Asi kuti uchione kuti chiri papapa hachioneki manga.
kana inanzi ndatombosvikapo ende handitokwanisi kupasvika. Kuti upasvike pane vane kodzera kuzoenda newe kunokuratidza ipapo. Inzvimbo inoyera zvikuru. Ndofunga makambowa maaccidents anga achiitika pagore rapera here ziyamasi, anga achiitika paChimwavenzi apa. Pane zvanga zvatatsika kuitwa muno maChirumanzo. Ndomba zvadena kuti paChimwavenzi paite maaccidents. Mukatarira nzvimbo dzandiri kutaura nezvadzo idzodzidzi, kubva kumberi kwemvuma Bijani uchiuya kuno uchidzika kusvika wakadarika paripo panonzi paChomukova. Nzvimbo yose iyoyi yandiri kutaura iri pakati ina mablack spots akawandisa. Ndo yakafira madzimambo kuSouth Africa. Muchangodarika kabridge kanyamatikiti pamusoro paya ndo pavakafira ipapa. Kana makanzwa Proline yaikunzi yakatsva muchangoti darika muchingoyambuka bridge kanyamatikiti rekumusoro romutare airori. Pakaita padhundu apa ndoko yakakudubukira, ndoko yakatsvira ikoko. Pachitsvira rimwe gonyeti futi ipapo. Tine vana veMasvingo Teachers College iranchesi. Yeah? Vakafira pazasi peChomukova. Pazasi peChomukova. Inzvimbo isiri yekuti unongotamba nayo zvisina basa. Zvokuti isuvo muno kana dei umambo huri kuti tazopfekedzwa, tinofanirwa kuti timbotorawo mamatano titisiyanei nevanga varipo, timboona kuti ichi chivanhu ichi tingachifambisa sei kuti nyika ite seinochenura nzvimbo dzakasvibiswa dzakaita saidzodzi. Munhorondo pfupi yatapiwa ndofunga ruzhinji rwave nekuziva, kunyanya zvikuru sei vana vachange vachikura vari venzvimbo ino. Nhorondo iyi haifanirwe kuti kufa kwavo zvarova. Naizvozvo tatoisa maarchive edu eDrumas Media. Nyangwe mukazoitsvaga mushure memakore 20 inofana kunge nhorondo yataudzwa zuva ranhasi inge irimo. Zvichabatsira madzinza nemadzinza achatevera. Ndo chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.